kupupura kwepasi kwaswedera. Tenzi anonanda wacheki wake kurene pechoma funde haiva kuti apinzwe mudura swedeza musi takura wanda swedeza musi kumusha mawanani asina kuchena bahari kukasika kuswedera mafunde akara swamuchitema unganize nguwa ichipo swedeza musi takura swedeza musi kumusha zvakanaka kusewenza nerudo zime rakanaka rekunenga toko kwatosundwa neururudo runotipa michero yakawanda swedeza musi takura tawanda swedeza musi kumusha. Tingadzore hope dzedu tiwane nguva yokunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai zvedi makanaka semangwanani mukati meupenyu hwedu. Pane nguva dzatinosangana neusiku hwakasiyana siyana. Vamwe tinosangana titori pakati peusiku, hatizivi kuti utano huchange hwakaita sei. Vamwe tine usiku kushaya ramangwana rakanaka. Vamwe tiri pakati peusiku wokushaya pokutangira mukati meupenyu. Vamwe tiri pakati peusiku wokushaya kuti tichawana here wokugarisana naye mukati meupenyu. Asi tinoda kutendai Jehovha sekubuda kwaita zuva ranhasi. Imi makanaka mukati meupenyu hwedu Mwari. Tinoshuvira mugopenya muupenyu meumwe neumwe ari pano Mwari. Whatever night that you are facing today, whatever darkness that you are going through, nyasha dzenyu ngadzionekwe mukati meupenyu hwedu. Tisimbisei mutipawo tariro Mwari. Nerimwe ramazuva tose tigopa matestimony okuti zvedi Mwari apenya mukati meupenyu hwedu. Dai mbiri nerukudzo zvikapiwe kwamuri Mwari. Taurawo nesu panguva dzino dzamangwanani, muvandudze kutenda kwedu, nokuti ndo pane tariro yedu. Takunamatai nekutenda muzita raJesu rinogara nokusingaperi. Amen. Hidden Valley Camp Meeting 2023. Hidden Valley Camp Meeting 2023. Hidden Valley Camp Meeting 2023. Ndo pamunobva mazoti takaenda. Because moto yeke meeting iri kuti enda ndizvoka. Saka takaenda
say Hidden Valley came meeting 2023. Hidden Valley came meeting 2023. Hidden Valley came meeting 2023. Muzvara nhasi toda kukurumidza timhanye tine kanyaya katinodzidza mukati mebhuku raDeuteronomy chapter 18. Deuteronomy chapter 18. Pane nyaya tinoti timhanye, tichatangira pavhesi ya9 tisvike pavhesi ya10. Euta chimuti vachativerengera. Deuteronomy chapter 18 verse 9. Zvino kana vasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzi idzo. Pakati pako hapafanire kuwanikwa munhu unopinza mwana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unoita mazango, kana muroyi. Verse 11. Kana ng'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Verse 12. Tinoda kutenda, garai pasi eutangwarati. Now, Deuteronomy paari kunyora vana vaMwari ane pfungwa yokutanga yatoda kuti tidzidze. Mwari ari kuti kana pane chinhu chandinoda kuti iwe saIsraeri uite, kusadzidza kutevera tsika dzavahedheni. Ndibatei zvakanaka. Mwari haasi kuti usaite, but ari kuti usatodzidza. Zvoreva kuti kana pane problem hombe yapinda mukati menyika, muKristu anoda kudzidza tsika dzavahedheni, kuda kudzidzira zvisiri zvako. Ukazoverenga bhuku raPeter, First Peter, Mwari anototaura naIsraeri obva ati be ye holy. Zvazvinongoreva Mwari paari kuti be holy, izwi rekuti holy tariisa mumutauro wakareruka rinongoreva kuti be different, be separate. Ukacherechedza nyika inothriva nokuita zvinhu yakabatana. Ndosaka ukaona even namakereke ari kufamba nenyaya yamubatanidzwa. But Mwari waIsraeri ari kuti iwewezve, you are not like that. Be ye holy, be different, siyana navo. Haisi nyaya yekuti kana vaita zvavaita iwe woti kwose kunamata. Sandizvo. Saka kubva pana Deuteronomy Mwari ari kuti kudii? Ari kuti usadzidzire tsika dzavo. Ngapave nemusiyano. Ukazopinda mubhuku raNumbers, uchaona kuti kana pane chimwe chinhu chinotaurwa naMwari mubhuku raNumbers chapter 10, ndechekuti zivai kutsaura zvakaipa nezvakanaka. Zivai kutsaura, learn to put a distinction between the holy and the unholy. And tinogona kudaro bedzi tikasadzidza kuita zvinhu zvetsika kana kuti zvinhu zvavanhu vasinganamate Mwari. Sikanzi naMwari usadzidzira kuita zvinhu zvekwavo. Pane imwe nguva mubhuku ra 2 Kings chapter 16, muripo here? Uyai muverenge. 2 Kings chapter 16 verse 10 inoti kudii? Verse 10. Zvino mambo Ahazia akaenda Damasco
kutosangana na Tigrati Pireseri mambo weIsraeli. Ona atari mambo Ahazi akatuma mfananidzo weatari kuna Uria muprista. Nomuwakirwe wayo nomuitirwo wayo wose. Verse 11. Gara yenyu pasi. Zvikanzi panapa Ahazi mambo waJudha. Zvikanzi akati aenda Damasco. Hanzi akanoona aritari yakanga iriko. Zvikanzi aona aritari yakanga iriko nekamuitirwo kayo. Nekamunamatiro kacho kaitwa. Zvikanzi ipapo akatumira patani kuna priesti, high priest waMwari. Zvikanzi zvatanga tichiita paya ndauda kuti tireplace nearitari yandaona Damasco. Kamunamatiro kedu kaya katachiita kakachipohwa. Ndine kanyowa kandaona Damasco. Saka moudza iJudha kuti kutanga sabata rino tava kunamata kamunamatiro keDamasco. Uchaona kuti iproblem iri kupinda mukati mechechi zvishoma nezvishoma. Zvevanhu tava kuda kukopa kamunamatiro keDamasco mutemberi yaMwari. Tine tsika dzatapinza mukati metemberi yaMwari. Tine kamuyimbiro katava kuita. Kamuyimbiro kasiri kekwa Israel but kekuDamasco. Tine kamuparidziro katava kuita. Rimwe vhangeri risiri reIsraeri asi vhangeri rekuDamasco. Zvikanzi ipapo Ahazi akati regai tibvise nekuti taona kuti kamunamatiro keDamasco kane charisma mukati. So vanhu vari kungodona zviri kuendeka ende vanhu vari kutamba joy zviri kunakidza. Munoziva ndiregerere asi regai ndingotaura chinhu ichi. Ndakambosvika pane imwe nzvimbo iko kumbare kwedu kuya kwandakataura nezuro. Kana pane vanoziva pamashawasha pane chiground chiripo chihombe so. Saka pachiground ipapo aita mumwe mutauri mukuru akanga auya achibva kune imwe nzvimbo kunze kwenyika. Saka vakaisa zistage zihombe aya masistage anohaiwa amasimbi aya. Zistage zihombe rakanga rakaiswa ipapo. Saka vaiudza vanhu vemabhendi vairidza nevasikana. Kana tiri kunyika tinovati madancing queens. Kana taa kuchechi tovati praise and worship. Maziva. Saka vauya nemadancing queens ayo vauya nepraise and worship vayazara pachistage paya chihombe. Now handizivewo musi wacho kwaya master wavo kana kuti director akanga avaudza kuti vapfeka zvino zvimamini zvihembe zvipfupi zvino. Yepano nguva yepraise and worship ene nziyo dzacho dzairidzwa manje dzakanga dziri dzekunyika inozongokandwa akaizwika kuti Jesu pakati. Mukapedza 15 minutes mchitamba mama zongoti Jesu mobva madzoka mama. Saka dzarira yatanga song. Yakatanga song biti riri pano vanhu vachiviruka. Munozwa pastor wao haana kumboita call. Pastage pese pakazara vanhu, pazasi pestage apa pakazara vanhu. But chakazondishamisa ndaipfuura hangu. Musandibvunze kuti ndaenda ndaipfuura. Kwenyaro patuzinomudzwa kuti pastor vaingopfuura zvavo. Ndakaona kumberi stage vakanga vakazara varume vari muno munyasi mestage vari kuona vari kuwoshipa vari kupraisenga uku vasikana manje chandakazobvunza ipapo ndechekuti kutarisa kudenga kukuda kuona Jesu kana kuti
keDhamasco kanofadza nyama. Kamunamatiro keDhamasco kanobvisa Mwari at the center of worship. Ukacherechedza zvakanaka vana vaMwari. Mwari achitiudza sanctuary message chakanga chiripo ndechekuti at the center of everything pana Mwari. But kana tiri Damasco at the center of worship hapana Mwari, pane munhu. Zvauri kufilinga iyo, kufilinga kwakarewa naPastor Motsisine, kufilinga zvaunofilinga iwewe ndo zvinotitema ina kamunamatiro kako. Kamunamatiro keDhamasco ikako. Saka Jehovha ari kuti pakati paIsraeri musabatanidze kunamatwa kwaMwari wamachokwadi nekamunamatiro kamunoona Damasco. Let there be a difference. So hanzi pakati pangapasaonekwa zvakaita seizvozvo. Deuteronomy anobva azoenda mberi manje obva ati pane zvimwe zvinoitwa kaka zvinoitwa Damasco zvandinoda kuti zvisawanike pakati pako. Ndo paanochitanga kuzvilista apo. Na ukacherechedza Deuteronomy anotaura pamusoro pekuti ngapasave nevaroyi, ngapasave nevanoita zvakawanda zvakasiyana siyana. Musapinze vana mumoyo zvinoitwa Damasco izvo. Then pane kaizwi kamwe chete kachatinoda kuti timbodzidza maminitsi mashoma. Zvakanzina Mwari pakati pako ngapasawanikwe muvuki anovuka. Rinoiti divination. Now chinonzi divination. Divination vana vaMwari inzira yokuda kutsvaga kuti ramangwana rakamira sei. Saka inzira dzokuda kuziva nadzo kuti mangwana kuchazovei. Ukacherechedza zvakanaka pfungwa yedivination inobva pakuti ramangwana rakahwandiswa kana kuti ramangwana harizivikanwa nemunhu wese nje. But pane vane simba kana kuti pane zvinhu zvine simba rokugona kubatsira munhu anoda azive ramangwana. Ndibatei zvakanaka. Divination inoti there are entities dzinogona kuita kuti an ordinary person agone kuwana simba rokuziva nokududzira ramangwana. But hazvinoitike kune munhu wese nje. Zvinoitika kune uyu munhu anenge ada kushandiswa kuti agone kududzira ramangwana. Tichiri pamwe chetere. Now divination yacho kune mhando mbiri. Kune inonzi mechanical divination. Now mechanical divination kushandiswa kwezvinhu zvinobatika, ma-physical objects, kuti munhu agone kumashandisa kududzira ramangwana. Saka pa-mechanical divination panoshandiswa zvinhu zvakaita semiti, semvura, sezviropa, semiseve, sehakata, semachira, setsvimbo, zvinhu zvinobatika, physical objects that are used kuti munhu agone kududzira nokuziva ramangwana. Then second type, pane inonzi inspirational divination. Now inspirational divination ndeyekuti munhu ari ordinary anobvumidza mweya kuti upinde maari. Kana mweya uchinge wapinda maari, he or she is transformed
kuti agone kusvika pastage yekududzira ramangwana. Ndibate zvakanaka. Ndosaka ukacherechedza ukasvikira mbuya kana sekuru vari mumunda, munogona kutopedzisa kutsokonyora nzungu muchitaura makafanana. Vobva vazoti kana vapedza chiandei kumba, vobva vanopfeka zvavanopfeka, vapfeka zvavanopfeka, motanga kuimba nokutamba nokuridza ngoma. And when certain conditions are met, munozonzwa sekuru asvika. Saka it's an ordinary person anobvumidza mweya kuti umugare, kuti agone kuzoshandiswa nemweya wapinda maari kuti adudzire ramangwana. Penyari padhuze nemukudziva kuti hanzi napastor tichiri pamwe chete here. Saka inzwai vana vaMwari, kuvuka kana kuti divination zvinoshandiswa, ndo zviri kunzi naMwari kwaIsraeri ngazvisawanike pakati pako. Kune anoziva nokutya Mwari. Divination, whether it's mechanical or inspirational, haifanirwi kutombodanwa kana kutomboonekwa pakati paIsraeri. Nemhaka yenguva, regai tingobata matypes edivination. Tinobata manyaya pana Ezekiel 21 pavhesi 21. Verse 21. Nokuti mambo weBhabhironi wakanga amire pamaradzano dzenzira pakuwamba kwenzira mbiri kuti abvunze nokuvuka akazunungusa miseve akabvunza terafim ndokucherechedza chiropa. Gara henyu pasi. Now ukacherechedza pana Ezekiel 21:21 ndo patinodzidza nyaya imwe inonetsa maKristu akanditeerera panguva dzino. Sanopenzira inorema. I remember ndakamboparidza nyaya iyi paGlenview Church Wombeya, Glenview area 8 zichurch Wombeya. Ndakanga ndine mudzimai wangu atika experience pamusoro pekuvuka vanhu vachishandisa pamharadzano dzenzira. Saka mtaura nechechi ndikati, munoziva inini ndikasvika pamharadzano dzenzira ndikaona zvakapunzirwapo kana zvakapwanyirapo, ndinonhonga ndichibvisa. Pakasumuka vamwe elder vechikuru vakati, mwanangu, hazvibatwi izvozvo, hazvibatwi. Munoziva ndakatatarika, mudzimai wangu akaripo, ndakatatarika lesson yese yemasikati kuda kubvisa pfungwa muvanhu kuti aiwa musavhundutsirwe nadhiabhorosi. Imi tererai vana vaMwari, nezuro Pastor Mashinya vakabuditsa pachena. There is a problem yapinda mukati mechechi. Tava kuvhenganisa, kudhibanisa chiKristu nechivanhu. Zvakadaro zvoti chero nemuswara nhasi hatichazivi patikamira chaipo. Zvechivanhu tozvigona, zvokunamata tinozvida, zvechivanhu tinototungamirira, zvokuchechi tinotungamirira zvakare. Regai ndikuudze mudikani, pari kutsvagwa muKristu muswara nhasi anoti Mwari nenyasha dzenyu ndichamira pane zvokunamata bedzi. Saka mambo weBhabhironi akanga ari pamharadzano dzenzira achivuka. Ndosaka uchiona muswara nhasi pamharadzano dzenzira vanopwanyira zvavanopwanyira. Vanoisa machira, vanogona kuisa mazai, vanogona kuisa mbiya. And pane munhu akatonditarisa pano anonyenyeredza pamharadzano dzenzira. Pastor Mashinya unobva kuti musatarise pasi, tarisai kuno. Hautsike
vanoti ndo panorasirirwa. Kana munhu apedza kurasirira ari kuti pamharadzano dzenzira, whoever achatsika whatever direction yaachaenda, either east, west, south or north, ndiye achatora zvandarasirira oenda nazvo. Saka aibvunza terafimu, ukazoverenga bhuku raGenesisi, ndopaya paunozonzwa nzi Rachel akatora zvimwari zvababa vake. Mucharangarira, munozwa akazviitira here? Akazviitira pakuti iye nababa vake Labhani vakanga vakura vachinamata terafimu, but Jacob paauya paavadzidzisa kunamatwa kwaMwari mupenyu. But manje Rachel apa akanzi naJacob, ngatichibvei pano tiende kumba kwedu kutsva. Rachel akati, what if Mwari munyowani uyu wandaziva akazonofoira kumberi? Saka semudzimai akati ngwarei, ndaita plan B, amupa vana vaMwari. Kana pane chinhu chatikuwadza inhau yekuita coming up with plan B's in our lives. Kuti Mwari tinomuda, but we are coming up with a plan B just in case Mwari anojomba. Ndosaka uchiona kuchechi tinouya, but kwasviba manheru tinonotora mvura just in case. Let me have my plan B. Tinonamata kuchechi, tava kudyara paya sizini yava kutamba tanga, touya nembesa, pastor namatirai mbesa dzangu ndisati ndadzisa pasi. Tinonamata, but at the end usiku munhu anonotsvaka divisi just in case. Rachel akatora terafimu yekumba nemhaka yei aiti just in case Mwari wemurume wangu munyowani uyu akajomba, I have a plan B to fall upon. Ndakatariswa neplan B yake right now. Anoti pastor taura zvenyu, but inini I've got a plan B. Just in case prayer band yatadza nyaya yangu ndine plan B. Just in case zvatiri kudzidza kumayouth, messages to young people, just in case my Ellen White vanditadza, rega ndikwidze skirt gumbo ribude panze, I have my plan B. Anondiona chete. Saka kuvuka number 1 kunoitwa pamharadzano dzenzira. Panobvunzwa materafimu ipapo, panoitwa nemhaka yangu amhanye pana Hosea 4 verse 12. Hosea 4 verse 12 inoti kudii? Hosea 4 verse 12. Vanhu vangu vanobvunza mano padanda ravo. Vanoziviswa netsvimbo yavo. Zvikanzi imanji kuvuka number 2 kwatinoona pana Hosea chapter 4. Inonzi rhabdomens. Kwenyaya padhuze neyo kuti iyi inonzi rhabdomens. Now ukatonzwa izwi racho roti rhabdomens, ndopaya panozobva izwi rekuti ra mariziva raba. Imaiti raibva kupi? Zvikanzi vanoshandisa tsvimbo kuvuka, vanoziviswa namatanda avo. Rangarirai patataura pamusoro pemechanical divination, tikati panoshandiswa chinhu chinobatika, ndosaka uchinzwa vanoti tinogona kuhaka mweya tichishandisa tsvimbo dzedu. Imhando yokuvuka, ende zvavari kuzviitira chinangwa chimwe chokuda kuziva kana kududzira ramangwana. Genesis chapter 44. Genesis chapter 44 pa verse 5. Genesis chapter 44 pa verse 5 inoti kudii? Chinhu chinomera
Ishe wangu. Chaanoshopera nacho here. Now, Hosea chapter 4. Tadzidza nezverabdomens kushandiswa kwetsvimbo. Genesis chapter 44. Tinosangana neinonzi hydromens. Kwenyari padhuze nemudzwa kuti iyi hydromens. Now hydromens kushandiswa kwemvura kuda kududzira ramangwana. Ndosaka ukaona muzora nhasi vanofambira vanoti hakuna madzibaba Nyambiya vanogona. Zvikanzi ukaenda vanokuisira dhishi remvura unoona mucharangarira. Hazvina kutenga nhasi mudikani. Hazvina kutenga muzora nhasi. Vamwe vanokanda dombo mumvura. Mawaves aya anoitwa vakukanda mudombo ndo avanoverenga kuda kududzira kuti ramangwana rakamira sei. Yose iyoyo ihydromens. Manyene makenguwa Daniel chapter 1. Daniel chapter 1 verse ya 20. Verse ya 20. Pamashoko ose ouchenjeri nokunzwisisa avaiudzwa namambo wakawana kuti ivo vaipfuura kagumi vachenjeri vose nenganga dzose dzaiva paushe. Rechirungu ukariverenga inoti they were 10 times better than the astrologers and magicians. Now kunogona kunge mazuvano kusingachawanike, but rekangotaura nezvazvo. Tichakura taiverenga manewspaper, and kana wairangarira newspaper, pakati penewspaper paive nesection kune vacharangarira yainzi horoscope. Muchairangarira vana Capricorn, vana vamwe vachoenzanani zviya, ana Leo, ana Iris, Scorpio, Leo, Libra, muchamarangarira. Aibva anzi stars of the zodiac marangarira. And waiti umwe neumwe nemwedzi wako waipiwa star mucharangarira. Wabva wazoti kana uri wemuna January, you falling under Capricorn, you are falling under Libra. And vaibva vataura kuti if you are a Libra, mwedzi unoyu is not meant for you. Mucharangarira. If you want to make a commitment mu relationship, malio ose chimbomirai kuita zve relationship, because this month you'll be heartbroken. Mucharangarira. Ane future yake yakashepwa nestars of the zodiac. Akabelieve masters of the zodiac. Akatadza kuita zvinhu zvisvinu muupenyu nemhaka yekuti aiconsulta kuti what does my star say with regard to my month. Kune vanhu vakawanda vasina kuroora kana kuroorwa nemhaka yekuti mwedzi wavaida kuroora star yavo yakavaudza kuti haugoni kudaro, zvinowira pasi. Saka imwe type yekuvuka kushandiswa kwenyeredzi, astrology, kuti vanhu vadudzire kuziva ramangwana. Ndosaka uchiona muzora nhasi pavanonamata kunoshandiswa nyeredzi ene dzine mazita, dzine zvadzinotaura, ndakaona yakadai ndikadai zvikazodai pachishandiswa nyeredzi kuvuka ikoko. Manyene makaenguwa Jeremiah chapter 23 verse 31. Verse 31. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha. Handino ukama navaprofita vanoreva namarimi vachiti ndiye unodaro. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha. Handino ukama navaprofita kurota kwavo nhema vachiudza vamwe vachirashisa vanhu vangu nenhema dzavo uye nokuzvirumisa kwavo. Kana pane chimwe chinhu chavhiringa chechi yaMwari inyaya dzehope. Nyaya dzekurota
Kwenya ari padhuze nomubvunzo kuti ndimi kava vanoti dzenyu hadzipotsi. Ini dzangu hadzipotsi. And pana akatonditarisa right now. Anoti pastor dzangu hadziti sei? Hadzipotsi. Zvandatorota ini zvinoitika. Now ukacherechedza Mwari. Problem yaitika nenhau yekutevera nokuteerera nokurangarira hope zvatisvitsa mudzimwe nguva dzatisingachagoni kuzvibuditsa madziri. Kune vakawanda takati tarota zvatikarota tikashaya rugare. The next thing takatsvaga ane mbiri nesimba rokududzira hope. Takadzifambira. Munhu kungorota tete vakazvigarira vachidya havo chicken. Zvinoreve chi? Munhu anotonetsekana. Kungorota bamukuru, kungopinda bamukuru kungopfuura mukati mentangariro. Zvinoreve chi? Because kungorota mahara. Inzangu hadzipotsi. Chisingazikanwe nevanhu. Ukacherechedza hope dzinobva kune zvinhu zvakawanda. Hope dzinogona kubva mune zvinhu zvawaita zuva iroro. Hope dzinogona kubva pane chinhu chawaswera uchifunga. Uye zvakare hope dzinogona kubva from the subconscious part of your brain, of your mind. Zvainoita zvakafanana naizvozvi. Unogona kunge wakanganwa kuti Brian akapfeke chii, but wamuona 20 years from now subconscious part yako yebrain inogona kukukandira kamemory kako. Dambudziko ye-subconscious part of your brain haina nguva yaino-release ma-memories. Inogona kuma-release masikati, inogona kuma-release usiku. Wozonzwa munhu akuti aiwa zvinoreve chii ndarota bamukuru vangu akafa. Munhu obva atofungidzwa kuti pane chivanhu chiripo and ava kutotambudzika. Wotozozvazvanzi aiwa pane vanodudzira. Pane vanodudzira. Musanetsekani. Kuna madzimai, endai munoona madzimai uko. And some of us, rangarirai Deuteronomy ati musatevere nzira dzavahedheni. Some of us nemhaka yekuda kuziva ramangwana, nemhaka yekunetsekana, we have followed nenzira dzakanzi naMwari musatevedze. Verengai feno. Tipendere nyaya. 1 Samuel chapter 28. Verse 5 kusvika paverse 7. Zvino Sauro wakati achiona hondo dzavaFiristia akatya, mwoyo wake ukadedera kwazvo. Batai ipapo ndo pane nyaya yese. Zvino Sauro akati aona hondo dzavaFiristia, hanzi akaita sei? Akatya. Saka zvichaitika kumashure, it's a consequence yokutya kwaita amupo vana vaMwari. Patinozoverenga chapter yose iri kutsanangura action yemunhu avhunduka. Saka chii chakazoitika avhunduka? Verse 6. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyangwe nokurota kana neurimi kana navaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi unosvikirwa, ndiende kwaari ndinomubvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, Alright, gara yenyu pasi. Zvikanzi zvino Sauro avhunduka hondo yavaFiristia. Akati sezvo Mwari aramba akanyarara, let me look for a solution. Chandiri kuda muupenyu is a solution, is an answer. Sokuti Mwari aramba akanyarara izvo handina basa nazvo. Chandiri kuda inini kuziva. Saka his desire to know the future was hinged upon fear yakanga yapinda mukati memusha. Akati tichazovei.
vaFilistia nokukura kwavakaita kuya zvichazovei. Masoja angu anenge mashoma zvichazovei. Hondo yavaFilistia inenge yakati simbei kudarika yangu zvichazovei. Handichazivi vana vandasiyirwa nemurume uyu ndichaita sei zvichazovei. Ndatanga project yangu ichabudirira here zvichazovei. Ndatanga chikoro tanyora mafinal exam epart 4 lecturer zvichazovei. Uchiona kuti the desire to know the future, the desire kuziva kuti zviripo beyond now, ndozvaita kuti vakawanda vedu titevedze nzira dzakarambidzwa naMwari. We are worried about the future, and sometimes Mwari anoita kunge akanyarara. Unoya kuprayer band anoramba akanyarara. Unomukira siku nesikati anoramba akanyarara. Mai ndiri kuti munogona kutsanya chegumi, munogona kunge makavimbika, but there are times Mwari paanoramba akanyarara. Izvozvo kakunyarara kaMwari ikako ndo kanotisunda titi sezvo Mwari aramba akanyarara, there are other channels, there's plan B yekuti ndizive ramangwana. Ndiri kutaura nemunhu right now. Are you worried about his or her future? Ndiri kutaura nemunhu right now anoti pastor amuzive nguva imi yenyu ichiri yakanaka, inini yangu hapasini. Ndiri kutaura nemunhu panguva dzino ari kuti pastor zviri mumusha mangu hamumbozvinzwisise, ndikasafambira ndikasafamba pamwe chete navo ini ndinoparara. Chazovei. Swanzi ipapo Sauro akati sezvo Mwari aramba akanyarara, let me look for an answer from somewhere. Swanzi nditsvagirei n'anga yepaEndori. Ende regani ngokudza mudikani, as if God is silent, the devil is willing to talk to you. When it seems as if God is ignoring you, the devil is willing to give you a shoulder to lean upon. But chausingazive mudikani ndechoti yaSatani haidyiwe mahari. Hapana akanditeerera. Unoza kwedu kumarondera kuna vamwe mbuya vanochengeta huku, vanondinakidza. Vanochengeta zvihuku zvedu zviya zvinonzi zvimabrera. Ukaona musi wavanozvitenga vanouya vakazvidengezera so, zvinogara pasiti yazvo yemota. Ene mukomana paanozvibuditsa mumotikari anofamba walk softly in the sanctuary noti akabata nhiyo. Anonosvika anodziisa muchikwere chinenge chafanodziiswa kudhara. Ende uchisvika muchikwere kahudzi kande kana kudzikutura, unoisa cardbox pasi, zvinyoronyoro semunhu ari kusevha chidyo. Wobata nhiyo one by one, chibudisa mucardbox uchiisa apo. Wabudisa apo wokadaiso kuti uone kuti kari kumhanya here, kari kupfakanyika. Kana kari kupfakanyika wakasiya wotora kamwe mucardbox wobudisa woisa apa, kari kupfakanyika here. Ende vanospenda 3 hours vabva kutitora. 3 hours vari muchikwere vachita make sure kuti tiri kutamba, tiri kudya here. Kanenge kangomira kanogumwa kunzi kamhanye koita sei 3 hours. Dzino siku nesikati mvura hadzimwe yemutsime. Pano neapo dzinototsvagirwa mota unochererwa bhohota kumba kune bhoho kuti huku dzimwe mvura yakanaka. Dzinounzwa dzochengetwa zvakanaka. First week, second week, third week magetsi aripo, fourth week, fifth week, sixth week mudikani. Panokwana 6 week chinzi mazuva akwana, dzava kuenda. Yabatwa negumbo hazvina basa, yabatwa nebapiro hazvina basa, yabatwa nemutsipa hazvina basa. Nguva yakwana yokudyiwa. Teerera mudikani, Satani haisi hama yako. Pane nguva dzanokunyengetedza, pane nguva dzanokuteerera, pane nguva
dzaanofamba newe achikubhabhadzira zvichiendeka, but rega ndikuudze 6 weeks dzokwana. Hausi hama yako iwe. Pastor, he buys me data every month. Anonigadzirisa musoro izvozvi kuti ouya kukembi kudai, ndiye akatopa mama vangu mari. Tete, regai ndikokudzai. 6 weeks dzinoita sei? Akandiudza kuti ari kunoramba mukadzi wake, as soon as ndidzoka kukembi mukadzi wangu. Kwenyari padhuze neomwe mudza kuti hama 6 weeks dzinokwana. Haasi benzi kukutengera pizza mudikani. Haasi benzi kukutengera pizza pie. Vana mbuya hamuzive pizza pie nyarara imi. Haasi benzi. Data rinenge rakatiti. Ma-iPhone akatiti. Misoro ima uchichinja masaluni. Haasi benzi. Haasi benzi. 6 weeks dzinokwana. It's like Pastor usinzwisisa. Saka, when God seems to be silent, the devil is willing to talk to you. He's willing to become your friend. Kumwara anokuitireiko izvozvo nai. Havazivi kuti uri kuti uya pano iwezvo azvidaro garapa shame. Saka wangu wati toita sei. Zvikanzi Mwari haana kupindura Sauro, but Sauro chaakaziva ndechekuti kunze kwaIsraeri, teerera mudikani, kunze kwaIsraeri kune variko zvakanzi naMwari tisaite naDeuteronomy, but because of fear, because of what's ahead of me, Sauro akati rega ndibude museko yaIsraeri, mindiro ndoiwana. Zvikanzi ipapo Sauro akabvunza, ende vakapedzerana nen'anga. Teererai vana vaMwari, ndasara ne5 minutes. Ndiri pano kungokuyeuchidza mudikani. Isusu ramangwana redu riri mukati memaoko aMwari. Nyika inogona kushandisa kubuka nemhaka yekuti vanhu inobva pasimba papfungwa yekuti they are entities other than human beings dzine simba rekuzora mangwana. But ukaverenga Isaiah mudikani anokuudza kuti there is only one person anozora mangwana. Upenyu hwedu hwakakonsekana mukati memaoko aMwari. Usavhunduke, usatye, nekuti ramangwana riri mumaoko aJehovha. Teererai tete, ndodawo kuudzai musoro nhasi. Ina handinyare kuzvitaura henyu. Mugore ra2013 pachechi yepawaterfalls apo, ndakapinda ndakabata mwana wangu muchechi yeAnglican. Handiukanga nomusi uyona nhasi ndourangarira. Muchechi yeAnglican akaziva kuti baba vauya, ndikati zvadi ndiri pano. Ndakapinda ndakabata mwana wangu so vachiimba, ndakasvika naye mukwasha akarova gusu, ndikati harina kukwana. Akadetsa hama dzake vakaungana vakarova gusu kusvikira ndazoti ndarinzwa, chiregedzai. Ndikati ndakukupa mwana wangu. Chechi ikati for your own information, mwana wangu anga ane 60 years. Wandakapinda naye muchechi, hamuna kupanzwa pane nyaya. Nguva inogona tonge reba mudikani, but ndiri pano kukuyeuchidza kuti ini ndakapinda nomwe mwana wangu anga ane 60 years muchechi. Chii chinokutadzisa kuwanikwa nemakore ako 23 years. There are times when we have become desperate nemhaka yekuti tiri kumesha upenyu nehwevamwe.
but tikaziva kuti yaMwari nguva yakasiyana neyenyika, we are content kuziva kuti whatever is happening, our future is safe and secure mukati memaoko aMwari. Kawanda vana vaMwari, we have compromised. And even our businesses, we have compromised. Nemakayei, taitswa kuti mabusiness edu anonyura. Unotozozo wakaita zviya. Nezuro taitaura pamusoro peEbeneza. Kutori nedzimwe dzimba dzatikatoti maEbeneza. But wagarara usiku wakadenga riya. Unonyatsona kuti hapana Ebeneza iripa. Toziva kuti upenyu hwanda zvandakaita, I had been worried about time. Saka nyika thrive on fear. When we become afraid of the future, we are willing to do anything. And then saka matimambona imwe trick yava kuti ameno mazono kana vachiri kuita. Ndakatoiona musunoyi, ndakwira imwe lift. Tafamba. Driver akangoti muna ningi here motikari. Mukamshika. Motikari pairamba yakanyararwa. Sukanzi ndati muna ningi here muno. Zi. Nai vanhu ndati muna ningi here. Sukanzi neumwe mchinda muna ningi. Driver angapotsa first name, but surname yanga iri correct. Sukanzi muna ningi asi muna ningi. Sukanzi haubve kwakati here. Sukanzi ndo kwandinobva. Sukanzi muvillage yaSabhuku ningi. Sukanzi ndo mandinobva. Sukanzi muraini mana ningi. Sukanzi ndo mandinobva. Sukanzi vavakidzana vako ndiningira ningi. Sukanzi ndizvo wasiwa sezvo kuguruve kwandinobva. Sukanzi ndine muprofita, mira kana ndaburutsa vanhu ndine chiprofita chako. Takasara topinda mutown. Mukomana anonokerwa kuti dai zvaibvira isitabuda. Nemhaka yekuti akavhunduka. But the devil vana vaMwari, he is thriving on fear. And uchiona kuti kana zvadaro, kana tavhunduka, we are willing to do anything. And anotokuudza kuti ukasadaro, ndikuona gomba pamberi pako. Kana pane chinhu chinotyiwa nevanhu vakanditarisa ava gomba. Regai tingopedzisane kuverenga. Ndakuverenga statement ratinowana muchidzidzo cheBhaibheri. Now chidzidzo ichi kune vamwe hamusati mapaverenga apa, asi regai ndingokuverengerai. Page 84. Pamusoro yenyaya unoti chii tuso rehuroi. Now ukacherechedza Deuteronomy ati ngapasava nemuvuki kana muroi, mucharangarira. Saka uchaona kuti chimwe chinhu chinoshandiswa nadhiabhorosi inyaya dzeuroi. Dzimwe dzacho tichadzibata muzvidzidzo mangwana. Saka uchaona kuti fiye yekuroiwa, fiye yeramangwana yaafekta munhu akanditeerera. But chinzwa zvinotaurwa nechidzidzo pano. Chidzidzo chinoti page 84 point number 7 panenge patobvunzwa mubvunzo wekuti kutenda mune zveun'anga zvinoita kuti munhu ashaye nzvimbo kudenga here. Muri kunzwa mubvunzo uyu? Chinzwa mapinduriro anoitwa nechidzidzo cheBhaibheri. Chinoti uroi huri pakati pezvitema zvose zvenyama izvo zvinorambidza kuti munhu asapinde muumambo hwaMwari. Chinzwa pane nyaya pandiroti tipedze napo. Kudaira mumasimba ehuroi kana chete kugara munhu achitya kuroiwa zvinoshatirisa Mwari sekunge munhu ari kutoita basa racho reuroi. Dakunamata.
Dauna mata panguwa dzino. Mtasa nguwa yangu iru 1 minute. Dauna mata. Zviri kunzi pano nechidzidzo. Kutya kuroyiwa kwakafanana nokuroya kwacho. Musatsikidzire, tarisai kuno. Ndakutopeta zviraureni. Ndoda kunamata panguva dzino. Nemunhu ari kuti pastor ichokwadi. Pakempi pano ndakauya hangu. Asi kutaura chokwadi pastor ini ndinotya kuroyiwa ini. Handisi kuda kumbozvivanza. Asi ndoda kubuda pachena. Kuti kuroyiwa chete, Mwari kuroyiwa ini hana yangu inovhunduka. Muvillage mandinogara mutori nembuya inotaura inobata-bata. Chero ikafamba pamberi pangu ndochinja nzira, ndinotya kuroyiwa. Ndinotya. Ndosaka paya pastor Mashina vakataura kuti dzimwe nguva kungomuka usiku kuti hanzi endo wadzingira. Aya. Mwari ngaakudzwe anokuda mudikani. Mwari ngaakudzwe anokuda. Ari pere pakati pangu pedu panguva dzino dzamangwanani. Ari kuti pastor ndisati hangu ndaenda kunodya mbambaira dzandabika 40. Ndinoti nditirwewo nyasha panhau yekutya varoyi. I need a special prayer. Kuziva kuti ramangwana rangu harisi mumaoko omunhu. But ramangwana rangu riri mukati memaoko aMwari. Ndosaka pana imwe nguva mumwe muimbo wandinofarira. Anoti because he lives, I can face tomorrow. Because Christ lives, all fear is gone. Because I know he holds the future. And life is worth living just because he lives. All fear must be gone, mudikani. Fear ramangwana, yeramangwana must be gone because he holds the future. Hebrews otaura about Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Upenyu hwedu huri mukati memaoko aMwari. Usavhundutsirwe mudikani. Aripo here ari kuti Mwari, inini ndezveshuwa nhandiri kutya kuroyiwa. But ndinoda kusunungurwa nenyasha dzenyu. Ndoda kuti ndizive kuti hapana munhu ane simba pamusoro peupenyu hwangu. Zvese zvakakotsikana maoko aMwari. Hanzi uyo anotya pamberi paMwari akaita uyo anotoita uroyi hwacho. Kana uri munamato wako mudikani, uya tinamata. Uya tinamata, hachisi chivi kuya kuna Jesu. Dai tataura pamusoro penhau yekushama. Tiri kurarama mukati menyika inopembedza kushama. Vanhu havachanyanya kufamba vakashama. Zvakutonzi ifashion, but musoro nhasi ndiri kuti aiwa handisi kuda vakashama, asi ndiri kuti vanhu vati Mwari ndibatsirei. Ndiregedze kutya kuroyiwa. My life is safe and secure mukati memaoko enyu. Munamato wako here mudikani, uya tinamata. Pastor Ndlovu vachiuya kuno kumberi. Uya tinamate mudikani. Uya tinamate. Iwe unotoziva iwe kuti mai guru vako vakakupa kunyango vakakutengera drinki mushopu yakavharwa, haumwe unonokuturira pasi. Nemhaka yekuti wakanzwa. Wakanzwa. Vana vaMwari ndinotaura nyaya ineruponeso musora nhasi. Are you safe and secure? Hausi kuvhunduka here mudikani? Makanaka here muraini menyu macheke umu? Kwakanaka here kuTauston uko? Kunorway kusasi uko kuri sei? Muteuta muminda umo muri sei? Ndiri kuti paGMP apo mhai pakadii? Kutemvi uko kutem kusasi kwakamira sei? Mwari ari kuti musora nhasi, we have no fear. Nemhaka our future is safe and secure mukati memaoko aMwari. Unoziva iwe kuti unotya kuroyiwa iwe.
Takuda kutonamata. Uya mdikani. Wauri kutarisa iye anototyawo. But akamira kuti iwe utanga kusumuka uye kuno. Uchaona anobva asumuka. Oh, ndakuudzai. Uyai tinamate vana vaMwari. Takauya pano pamusangano kuti tisunungurwe. Takauya pano pamusangano kuti tizive kuti tsika dzavaHedheni hadzina simba pamusoro pedu. Takauya pano pamusangano kuti Mwari atipe ramangwana rakanaka. Fiye yavhiringa vanhu vakawanda. Tanzwa nekuvhunduka uye nekuvhundutsirwa. Tinotoziva kuti kumarenu vanoita zvavanoda nemija yedu. Vanoita zvavanoda nemombe dzedu. Hatina simba rokuvati musadaro because takanzwa kuti vakabata. Uya tinamate mwana waMwari. Uya tinamate. Haisi nguva yokutya vanhu. Haisi nguva yokunyara vanhu. But iwe uri kuziva kuti Mwari zvedu ndinovhunduka. Ndinotya. Uya tinamate mudikani. Uya tinamate. Uya tinamate. Inguva inokosha. Tichava nemunamato kuno. Tinokumbira runyararo mukati mejajati. Kana tapedza kunamata. Pane kutya kwataurwa pano. Unogona kunge wakatoita action yekudzivirira kutya kwako. Vafundisi vari pano kutibatsira. Pane vamwe vanhu zvakamufundisi uri wega. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusha kumusoro kudenga. Ponesi wedu Jesu mweya mutsvene mudzidzisi nemuzivisi wezvakavanzika zvokuponeswa kwedu. Maisa pachena pakuvharwa kwechidzidzo ichi. Tamboona vana Sauro nevamwe. Asi tazviona isu tasumuka tikauya kuno mberi. Ivo vakabvunza masvikiro. Vakapuhwa tsvimbo nezvimwe zvose nekuti vaitya zviri mberi. Tamira pamberi penyu Mwari nemwoyo yakaputsika. Tinokumbira imi Mwari wokudenga. Dzikisai hana dzedu. Mutipe confidence yekuti Mwari pakutya kwedu kana tauya kwamuri munotidzivirira pane zvatinotya. Sure. Musatibatanidze nevatinotya varoyi ava. Amen. Vachishandisa fiye kuti kwezvera kwavari. Shoko renyu rine simba rinosunungura avo vanotenda mariri. Amen. Tipei kufamba takasununguka kubva muzuva irori. Iye zvino tigadzikane tizive Mwari kuti imi munorwa makatimirira. Sure. Totenda nekuti hondo iyi hamusi kuirwa nhasi makasoipedza kare. Amen. Saka mauya kuzotiudza kuti kuchengeteka kwedu kutenda kuti Mwari ndiye mufudzi nemutungamiriri wedu. Amen. Torangarira David unoti kunyangwe ndikafamba pamvuri wemupata wedu. Amen. Imi munenge muineni. Mwari wangu tokutendai. Sure. Mangwanani ano matimutsatiri vapenyu. Kutisanganisa nenyasha dzakadai. Amen. Kana pane zvatakamboita tichiedza kudzivirira kutya uku. Tiregererei mazviri. Amen. Kana pane zvatakabata zvatinoshandisa nekuti tinotya varoyi. Tibatsirei kuzvisarenda iye zvino imi mufambe muri mutungamiri nemuchengeti wedu. Amen. Zvimwe zvingadaro Mwari zvakakonzera kuti tiende kure nemi. Titenderei tadzoka kwamuri. Sure. Nyasha nerudo rwenyu zvigare nesu kubva zvino nekusingaperi sangano rinoti amen. Amen.
Wana wa mambo, tiri, wana wa mambo, toimba parendo. Jesu mutungamiri, Yesu atichazo chitite ene kwa ritoli paparendo. Tino yenda kumusha tino yenda kumusha toimba parendo. Tino yenda kumusha apo kusinadi ma Jesu arikupenya toimba parendo. Geru faro toyenda geru faro toyenda toimba parendo. Hatireke kuimba moyo iri kushira daka ratino shika toimba parendo. Gerufaro toyenda gerufaro toyenda toimba parendo. Hatiregi kuimba moyo iri kushinga dakara tinoshika toimba parendo.